Tinokutambirai mabuja tauya ano nhau dzanyasi dzomanhoko zuwa rechigumi mwedzi uno hwakakunguruma paburikapo kare kumwe kureketeka kwakaitika paWhatsApp kuri kunenedzewa kuti ndiwiki nerichivhayo hwari kureketa naMike Chimombe hwari kunyepana wiki achinyepa Mike kuti iwewe Mike unoita mutsepwede pai unoita bau kuita bau kana waziva kuti kwano mari yabhadhawa kuno ndichareka ukupa ino maridzo yei mabuja pakaita kunyangara azondoreketa zvokuti kwai ndiri kuNamibia ndichazoti ndouya ndiri kuNampawa ndiri kumboita madhira andiri kuita takutoshinga kutobvunza wabi edu wokuNampawawo kuti watinyepe naanakadzitape wokuNamibia watinyepe kuti madhira ari kuitika ndoapi tinenge tichikunyepai kana paino zvinenge zvaburika mabuja asi hwendo huno pakaita kunyangariwa chaiko. Mudzimai wokukubiwa nomapurisa akakuwadziwa gumbo uya akasungiwa panguva yebodziwo yakasungiwa naJameson Timber kwai izvezvi tikutotenda ana chiremba waparire nyatwapa kwai waita kuti kwareke kugweta nyahwa wagomuvhuya gumboro kuti zviite zvisvino tiri kuramba tichizvitenda izvo tikuti waita zvisvino mudzimai akahwadziwa kasingaperi nokutoti ari mujeri maasungiwa akabva apfiwa nomukomana mwana wache mabuja kwakurambidziwa kuenda koika mwana wache warume tima rakadari rakaita kunyangariwa tondoramba tichireketa hedu kuti ipapo #FreeTimber free Avondale 78 tinoramba takaparinga iyo mangwana wari kubenhuka kudare zuwa riri kuburika nguva dzopfumbamwe ndidzo wari kuenda kaiti goramba takaringa wochidiki nowamwe wagotoimbisa kuti tinenge takazara ipapo toda kuzvimubvita tega zvinenge zvichiitikazvo ticharamba takairinga kuti inenge ichienda nokupi. Mutongi mukuru munyika rokumaraba agoreketai kutoti wana mutongi wanofanira kuti waite tusvinu wareke kugoramba wachita zvinhu zvokuratidza kuti wanhu wari kukurirwa noshungu hei mabuja pakanyangara heno kuti iye ari kuzvikona chete nokutoti kai akatadza kuzvidzorawo pakare pakuita kwache kwokupinda muhofisi iye apfuura mutemo unodiwa nohurumende kana kuti nobumbiro ronyika akatadza kuzvinyepa kuti apa ndaakupfuurira apa rekai ndisiyane nazvo kuno anonyepa vamwe sei kuti gorekai kuita zvokusikinya tokono heno mabuja hwendo huno ticharamba takaringa wanhu watozoshamisika kutoti iwo haana marabawa watotora rimwe gweta kwai kuti rinyepa ana mutongi kuti wanofanira kugara sei muhofisi yokutonga iwo wana mutongi wakabva kupinda wavo gweta riribe kana zuva ribodzi rayakamboita mutongi kuno anogova nyepa sei zvinhu zvinoitika muhofisi yomutongi iye asina kumbobvira aita mutongi unobva waona kuti idi huze kuze chaiyo ndoiri kuitika kaitirambe hedu takaringa kwazvinoperera. Mai Auxiliar Mnangagwa waripo kujawo mari yonyika kureketa kuno wagwezvitakura ndege inodhura zvokuita mari inoita zviuru 10 paawa ribodzi kwai ndege iyi yawabhururuza kuenda kuBelarus wakasangana nowamwe madzimai ipapo wari kuti iwo wari kuenda koringa zvinhu zvokuti nyika ipfumbure unosaya kuti saka iwo wari kuenda sani vanenge vachosaina madhiri sani panyika wakamirirani mutemo bumbiro romutemo wenyika riribe hofisi yomudzimai yomutungamiri wenyika heno kuti iwo wari kutorepi simbaro idika zvonyika yedu pakanyangara chaiko rikaitirambe takazviringa hedu. Kembo Mohadi aenda kunzvimbo yoGwanda kunzvimbo kubhuku rokuGaranyemba ikweyo kuGwandako kwai aenda kuti aparure panenge pachipuwa uhwa hwemombe mbudzi hwai zvimwe zvakawanda kuti zvirarame nguva ino yokuoma nonzara tikaitione kuti zvinenge zvimbotekaira sei asi wazhinji wari kutosamisika kutoti zvinhu rudzi zviri kuitika izvi wazhinji wadokerera tatenge tiri kutobvunza nawo kuti kohoko nzvimbo yoGwanda ichigoita zita rokuti Garanyemba tanyepiwa paya kuti kutori nomutauro unonziyo chijahunda hei mabuja
taisambozviziva izvo. Taizviziva kuti kuno mutauro unonzi jaunda. Kwai asi wakutopera paya nokutoti wanoureketa ndo wakuita mushoma. Kwai jaunda iyi inosanganisa Shona, inosanganisa Venda, inosanganisa Chikalanga. Zvakanaka chaizvo kudzifunda nai. Wamonzora waita kushamisa vanhu vese nyasi. Waburika wari kureketa kuti waiwana MP wobatoro CCC warimo mudare reparamende wari kutoita kutengesa nyika, wari kutadza kutekedza basa rawo zvisvino nokutoti wari kutadza kupikisa kuda kwaMunangagwa kupinda kotoro yechitatu. Apa iwo Wamonzora wari kukangamwa kutoti iwo ndo wamwe wanhu wakaita kuti Munangagwa apinde amendment yechipiri. Rekai tione kuti zvinombopera sei. Idi kakara kanonaka kachikwewa vamwe hwiku kwewaiko. Kaiti zviringe izvozvo kuti zvinenge zviena nokupima. Kureketa pwito kwa Munangagwa wachireketa kuna Putin paya wachimangarira Zambia kwai kwapinziwa pamusangano weSADC kuti kugoreketeka. Wakomana tinonyaliripiko? Rekai tirambe takaringa. Apa wokuzambia wari kutoita kung'ara chaiko. Wari kuda kutoti nyaya iyi ireketiwe. WaMunangagwa wanyepiwe kuti zvamakaita zvisvinuba. Kuno ticharamba takaringa kuti zvichaitika cheremo. Kwaipapa nyika yedu inokona kutaikirwa nomari tsvinu nokutoti mitengo inotengiwa nayo lithium pabodzipo nomabhatiri orithium kwairita kugwa pasi rese. Kugwa chaiko kuChina kwaiyatogwa nezvikamu 50 kubva muzana. Apa isu ndisu vanhu vacho vakatengesa lithium yacho zvisvinu zvokundoti torai tipei mari tiise muhomwe tiribe kufunga kuti tirikuda kuti zvinyatsoita sei. Rekai tirambe takazviringa ipapa nokutoti pakaita kunyangariwa. Asi rekai tinoramba tichikunyepa zvinenge zvakiitika kuti zvimwe zvinenge zvichiitika. Hino iwo ana kuimbo watakatengesewa wachinonyepewa kuti kwai wagoita bhirioni ribodzi wati apo nyika inokona kusara ipapa yakandobatirira zita basi rekuti takatenga mugodhi yakawanda yokuimba asi paribe kana chibodzi chiri kuuya kuhurumende. Rekai tichiringa dzirikiitika pasi rese. Totaindira muSouth Africa imo muna Gayton Mackenzie ari gurukota rinoringana zvemutambo unotsika nemagariro agobudisa ipapa kuti wanawo waimbi wagopuwa mari nohurumende mbanani ende wagopuwa mari wakomana zvaita kuvhundutsa vamwe. Rekai tirambe takazviringa kuti zvichapera muchechere. Pokare vataenda kuno dare riri kutonga vanhu vanoita mhosva dzakasimba. Paipapa angambori ndiye agere hunde pabhangi VBS rakaparara riya. Chifuwa Mutodzi. Kwai Chifuwa yu apiwa makore 425 495 years pachirungu dzogara mujereka nonyaya yekuti agoita kuti bhangi riri rivhiringike. Nyaya dzache dziri kubvira apa kutokedza mari zvisiri pamutemo, kuwacha mari pabodzipo nokuba mari. Mabuja pakaita kunyangara. Vanhu vakutobudisa mavhidhiyo paye aagotumira padande mutande zvache nokutumira masahwira ari kugowa mari kuita kunga munhu ari kugowa ishwa chaidzo. Pakaita kunyangara. Wabi yedu kana waibata aidi wanoita kupengereka chaiko. Guta roJoburg kureketa kuno riri kuita kupinziwa mushishi nowanhu vari kuda kuziva kuti mari inoita mabhirioni 2 inochidimbu 2.5 billion rands pachirungu yayakwereta kuFrance Development Agency. Njei ida kugosenzesiwei nokuti iribe kureketiwa kuti injei mariyo. Mabuja zviri kweduba chete, zviri kwese asi zvisvinuba wanoda kuita tusvinu vanhu vamo. Vanhu vechidiki wokuKenya vari kuramba wakaita kutsika chaiko, kuramba wakaita kutsikirira. Wari kuda zvokuti zvinhu zviite kuita kuneta. Wagototi ipapa tiri kuramba takadzvanya pakuti Ruto ngaaite kurutuka achiburuka muhofisi yomutungamiri wenyika.
regai tione kuti zvinokoneka chero izvozvo kana kuti zvichakuwa. Tinoramba takaringa tichikunyepai. Apawo kunyika yeRwanda kwai kubva pakanzuriwa dhiri noBritain rokuti vanhu vari kupotera waendesiwe kunyika yeRwanda. Kwai kubva kukanzuriwa kwazvaita Britain yakutoreketa kuti gotipai mari yedu benhutsai mamirioni 220 million pounds pachirungu. Kuno Rwanda yati tikuzviziva ba izvozvo, tikuzvidaba dhiri ratakasaina renge ribe kureketa kuti tinobenhutsa mari. Moti maisaina anosara ega achija kuti wamwe wachija kudari. Haiwa regai tione dai tirisu taisatomboibenhutsa pamariyo taakutoreketa kutoti mari yedu yamakatosotora ikweyo kwarekare ikwako regai titoseenzese izvezvi ndokuti zviite zvisvino. Aiwa tikuzvitenda vari kuita tusvino wabi yedu. Apawo guta roNew York City waizvezvi raringana nonyaya yeuori pakuti kambani yoMcKinsey kwayakobhadhawa mamirioni 4 chaiwo mari yekuAmerica kuti rigoita tsvakurudzo yekuona kuti iyo mukutaira manyara mabhini anokona chere kusenza. Moti nekubudira kwakaita Americako yenge iribe mabhini. New York City muzinda womari ungoribe mabhini mabuja. Unoita kuona kuti nambera ndisu vanhu vatori kumberi kudarika vanhu vekuAmerica wavo, nyangwe havo vachifunga kuti isu tinogara musango. Zvinoita kunyadzisa. Asi zvakadarowo mabuja aiwa kwanyasi tadifa mandini wenyu mhanduwewo nawo.